mukwasai baba Zendera manerano tikunzwa kudzirwa nekuti muri pa. Amen. Ana baba tinokukwazisai avo vatichabvira kubva kuBirmingham tichiti haleluya. Welcome vakomana tinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Mai Zendera handisina chekutaura nekuti ndinokonzwa kudzirwa ndakakutarisai kudai. Haleluya. Vana mbuya vedu mbuya Chitiyo nambuya Shokera tinomukwazisai muzita raJesu. Madzimai ese ndinomukwazisai muzita raJesu. Vasikana ndinoti haleluya. Vasikana ndiri kunzwa kudzirwa nevana. Asikana nanchiyoka shoko rekuti teach them what they are so that they will not depart from his words when they grow. Anditi. Vana mai ndinoda kumutendai navana baba nebasa rakuri kubata mukati memhuri yedu. Amen. Tandiri kunzwa kudzirwa nekufara kuti aiwa vana vedu hamuchaoni. Manherano ndinoda kutendawo Mwari nekumira kwandaita pamberi penyu kudai. Ndinoda kutaura kuti ini zvinhu zvaindinetsa kumira pamberi pevanhu. Amen. Zvinhu zvaindinetsa zvachose asika Mwari anongondiitira zvakanaka. Nekuti ndakati ndichitanga gore rino ndakati Mwari imi mune basa ramuinaro kwandiri kubudikidza neupenyu hwangu mukati mekingdom yenyu. Mwari ndoda kuti zviitike gore rino. Ndovangori munamato wangu kubva gore richitanga nanhasi ndo munamato wangu. Ndoda kutenda Mwari nekuti chokwadi hazviitike overnight zvataura naTete kutandikira hazviitike overnight. Asi kuti nekuramba uchitsungirira Mwari vanokushandisa. Amen. Ndandichinzwa kudzirwa neshoko riri pamberi pedu iri kuna 1 John chitsauko wepiri pa27 hatichaverengi zvedu. Rikuti izvo, as for the anointing you received from him remains in you, and you do not need anyone to teach you. But as the anointing teaches you about all things, as that anointing is not counterfeit, but as it has taught you, remain in him. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And hakuna zvimwezve zvamuchadzidziswa. Handiti regai nditi bhuku raJohn inini kana tichiriverenga ndinonzwa richita, it teaches about encouraging believers to live right and maintaining fellowship with God. Amen. Ndo bhuku raJohn kuona kwangu, that's what it's all about. Maintaining fellowship na Jehovah. Amen. Saka kwanzi the anointing is in us. Itori matiri vana mai nana baba. Hakuna kumwe kwachaenda kwachadzidziswa asi kune anointing. Patiri kufamba mumabasa matiri. What are we seeing? Une mufananidzo wakadii pauri. Munoziva zvinoitika ndezvekuti maKristu vazhinji vanozotoshamba kuti amara muKristu. Because handisi kuratidza kuti anointing iripo. Handisi kuratidza. Handiti vanotoshandiswa kuti mentonono ufanitoda mata zviya zvakambooma mufundi. Asi shoko raMwari rinotiticha kuti isusu we are the aroma of God. We are the aroma of God. Imbofungai kuti aroma, what does that mean? Handiti inini I remember the time ye cold kuchitonhora winter time. Ukafamba mutowns unonzwa the smell of coffee. The smell of coffee unoinzwa in that aroma. Kana wanga uchitonhorwa unobva usina kuitenga. Some of us we can't afford to buy the coffee because it's expensive. You can buy it once but you can't buy it all the time. Saka unozongoguta nearoma iyoyo. Hatiti uri kupfuura ipapo uchinzwa munhuwi unobva wapinda mauri watoibata kapu yekofi yekunzwa maoko ako achitodziya nechakare. Handiti uri
munhu wichete hauna kuibata asi iniwe musoro pako watoibata and yatopinda mauri watonzwa kuti ndatodzirwa iwe yatodzika kumakumbo kwanga kuchitonowana matanzoti ndapari nani nearoma isusu tiri kuisa hwemahupi semakristu tiri kuisa hwemahupi hatisi mwari vakatipa anointing tonight. What are we doing about it? Matthew 25. Verse 14. Nokuti zvakafanana nomunhu akaenda kune imwe nyika akadana varanda vake akavaronzera pfuma yake akapa mumwe matarenda mashanu mumwe maviri mumwe rimwe mumwe nomumwe zvakakwanirana simba rake. Amen. Tatimire ipapo zvikunzi kune murume indoti vambozha nekuti vakanga vane maservesi avaizokwanisa kuti iwe sara wakabata ichi iwe sara wakatarisa ichi ari kumombe ndiani ndiwe sara wakabata handiti saka anzi vakapa maservesi avo matarenda iwe sara wakabata aya mashanu iwe ndakupa mashanu iwe ndakupa maviri iwe ndakupa rimwe chete according to each one's ability. Mwari havatipi zvinodarika zvatisingakwanisi. Mwari vanotipa zvinoenderana nesu because vanozviziva ndo vakatipedza saka he knows that. Saka vadaro vapiwa matarenda aya ngatenderei mberi akaenda kune imwe nyika pakarepo iye akapiwa matarenda mashanu akaenda akaita mhindu nawo akawana mamwe mashanu saizvozvowo akapiwa maviri akawana mamwe maviri akapiwa maviri akawana mamwe maviri asi akapiwa rimwe akaenda akachera pasi akaviga mari yashe wake. Nguva huru yakati yapfuura ishe wavaranda ivavo akasvika akagadzira mashoko navo. Akanga apiwa matarenda mashanu akati, ishe makandipa matarenda mashanu, tarirai ndaona mamwe matarenda mashanu. Ishe wake akati kwaari, zvakanaka muranda wakanaka wakatendeka, wakanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuisa pamusoro pezvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro washe wako. Akanga apiwa matarenda maviri akauyawo akati, ishe makandipa matarenda maviri, tarirai ndaona mamwe matarenda maviri. Ishe wake akati kwaari, zvakanaka muranda akanaka akatendeka, wakanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuisa pamusoro pezvinhu zvizhinji. Pinda nomufaro washe wako. Amen. Amen. Yekunamata yakaoma. It's not easy. And sukunzwa.